Baba Harare avanga vakuzivikanwa nekuti King David vari kuti ivo vadzoka kukoi master. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Zvinenge zvakunda zvekuda kurarama live yavasingagoni mabhishu ese emastreets anga kuti vedwe tichabatsirwa nani kutamba jiti. To my family Baba Harare vanyora vakati thank you very much for your understanding and unwavering support throughout my transition. Naturally ndambotora kapause kadiki on any interaction with Imimi as I navigated through initial phase of my spiritual journey. This was a deliberate decision to give myself time to settle into all the new roles I have recently assumed. So my new roles are kutaurwa aya nde kukoi master pamwechete nekuita zvecheche. During this downtime, a lot of difficult but meaningful conversations were had. I come back well advised, prayed up and ready to serve you on your platform, our platform you helped me build. A place where we can uplift, support, and above all be kind to each other. This is a neutral page where I welcome both my new and old family. You are equally loved and appreciated. Vadzoka manga muchiitei. So vanhu vakawanda vangu vachiti taati chingoita koi yedu but tiri kukufarirai koi master madzoka. So vanhu vakawanda vari kuti madzoka from your sabbatical from Facebook here kana kuti muri kureva kuti makurira bhachi raDhavhidi madzoka kucoiling. Saka apa uri kuti wadzoka zve here kunojitinura. Saka HKD Music Festival inganaka ndi Freeman uyo abva angouya achipemberera kuti zvese zvichafamba zvakanaka. Obewo tichafamukana iriwo uyo wekumbobuda nemaprofesi ake evanhu vari kufa macelebrities and all ati ari kukumbirawo kuti King David Baba Harare vagonewo kunoshumira vari kuchechi kwake zvakare. Okay, so vamwe vakawanda vakati we absolutely admired your jit musical spirit, the jokes, the performance from the entire crew members had always enlightened the hearts and minds of many. GT is your call and your signature. Baba tinozvifarira zvamaita. King David in the building. Apa ndaitofunga song yekuti nzimbe inobvira kumusoro ichinaka. So madimikira ndo anei bamunini taurai madzoka yana jiti kana kuti makuisa jiti muhimbuku. We will just wait and see. But some of your fans are disappointed. We grew together and we worked hard for the brand GT family. It was fast growing and amazing. GT music is that music that also helps us connect with our traditions, roots, and culture. It is not borrowed, it's legit. We wish there was another way to transition. However, we respect your personal choice that you made and will support you. So, vanhu vese vangomirira kuti what is the next step ichatogwana Baba Harare vari kudzoka here kujiti kana kuti vari kuuya nejiti yakasangana na King Davita.